ndafadza madzimai yanetsa. Manje iwewe hauna kidzi. Zvakanzi madzimai kwete chembere. Shamwari, ndafunga kuti tirambane. Shuwa, here maita basa. Rega indiende. Temeti hauna kwauri kuenda. Mukadzi wangu ndarwara. Okay. Inini ndakutombonoona hangu mbinga yangu. Urombo uroi. Chokwadi. Kosei. Madisira kanyama kadiki. Uri kuda hombe kuti ndiwe waitenga here. Iwe waguta kunyarwa. Ndivhurirewo do. Rarai panze muri kubvepi? Manje ndikapondiwa ndiwe wauraya. Ko muri kubva kupi usiku uno? Ndiri kubva kuchihure wanga wati. Kutodada nechihure urimbwa. I love you too, mudiwa. Iwe wakuita zvezvikomba pamba pangu kaiwe. Ehe, handiti makati pano ndiri kugarira vana here? Nasi musandisire chikafu. Ko muri kurara kupi? Ndiri kurara kumba kwebhebhi rangu. Mwanangu uyu ndo musikana wangu. Baba, hamuna choice sei muchingoda mahure. Iwe pfutseki. Iwe baba vako varipo here? Varipo, asi vakavharira bhebhi rine chirwere. Eish. Mai, ndakumbokusirai muzukuru wenyu. Aka handikade kanotaurisa. Kana neni, handikude unoroya. Baba, ndabira muchikwambo. Iwe kasika enda unodzosera. Manje chiri kuti chiri kutoda ropa rako. Baba Lulu na Nicki Minaj munodani? Lulu magetsi mwanangu. Ibvai apa musada kupa mwana wevanhu mhepo. Iye wakafitana na baba vangu. Sure here, thank you so much. Kwete pakunaka pakushata. Mese makanyangana. Vasubo. Baba, ndarumwa nembwa. Dai yatokuuraya. Une musikanzwa? Chingota una mare kuchipatara rombe iwe. Baba, ndipe iwe musuwa wesadza. Pfutseki handidi mwana anokumbira. Mino inenge muswe wegonzo. Baba, nditengere iwo fodya. Tengerwa neakakudzidzisa kuputa. Fesi inenge yedzetse. Baba, sadza rangu riri pai. Handina kukusira ini. Mbuya vakono vanonyenga varora. Baba, ndipeiwo mari yemazepi. Handina mari yekutambisa. Musoro unenge chigubhu cheweti. Baba, mune makore mangani? 50 years mwanangu. Makula makutofa musina kana kumbo drive motor shemu. Chando charova. Nyangwe kukatoposa magara hamugeze. Zihwiza muroi. Baba mnombogeza weri. Ndogeza kana ndine rwendo chete. Ndosaka uri rombe. Mari haiuye pane tsvina. Iwe taurira masi. Baba, muchafa rini? Kufa ingava ya Mwari mwanangu. Makufa nakufa, nditore munda wenyu. Baba mwana, wekamba anozi. Okay, anonzi hambana. Uri dofo mudhara anonzi ngamera. Baba, chikafu changu chiri pai. Tachipa vaenzi vana gogo vako. Mipurwa yevanhu mese nana gogo wenyu. Hey, get away! Mwanangu ndakunozvisungirira. Mafunga kusiya sadza here mudhara? Nekuti wandinetsa. Ifa hauna basa iwe. Solo kana wakuro kuda kuzoitei. Dakuita rombe. Neiwe yati rombe. Kozi unomuka wakarara. God have mercy upon us. Maidhorika hanzi nababa ndokudai. Enda unovaudza kuti tsvina iri muhuro seyemhashu. Baba mukadzi ane mari neasina munoda upi? Ane mari mwanangu. Zirombera baba munoda zvemahara. Vana vadiki havadye mazai vanozoita buka. Ndoda kuita zvangu buka racho. Hey, get away! Baba mnombogeza weri. Ndogeza kana ndine rwendo chete. Ndosaka uri rombe.
Mari haiuye pane tsvina. Iwe taurira Masi. Baba, ko sei musingadiwe nemabhabhi? Cause handina mari. Ini ndoona sekunge hamudiwe nekuti makashata. Baba, ndipeiwo foni da kuona filimu. Handidi nefoni yangu haina moto. Washaya mudhara mazohobi ndosaka usingadiwe nemamoko. God have mercy upon us. Baba, chibage chiri kutsva. Chinotsvira vanokara. Dad, asi kuita rombe kunobhadharwa mari here? Why? Wabvunza mwanangu. CZ, ndoona muchitodada kuti tiri marombe isu. Baba, ndapwanya windo revanhu. Ko wazviitirei naye mwanangu? Handigone kuswera ndisina kukuchemedza. Baba, zvinoita here kuchinja baba? Sei wadaro mwanangu? Ndakudawo kumbogara kunodyiwawo nenyama. God have mercy upon us. Baba, musanyanye kudhvisa, muchatidhotera apa. Handidhoteni mudhumbu mangu makasimba. Makunyepa manje iyemi muchiitira mumachira. Baba, muchiri kuitira weti mumachira here? Ndatoimprova. Ndakutoita nedhodho nedhodho. Starlight toka bye bye gengaka bye bye. Starlight toka bye bye. Chando kusimbisa usati watipa unongosiya wa subscriber.